Nehuroyi mumusha. Mai yakubereka. Nehanzvadzi first born yemupamera. Ndo waiti Roy. Gonzero chiri paamai wawo. Sisi wawo akomana. Ndagezwa jambwa randandinaro Huroyi wanandichipuwa namai. Zvikuitika kwazviri kuitika izvi ndezvekuti inini pakuberekwa kwandakaitwa nababa vangu ndakapuwa jira. Ndakatengerwa jira nababa vangu. Jira iri vachiti baba ndere zita ramai wavo. Saka inini ndakangogashirawo somwana mudiki. Mai chonde choipa ni choipa. Mairo hanzi chokwadi yamana kumba zinalizochuruka bomba. Zanga dzakawandisa ipo pano. Zinali kupembedza. Zanga dziri kupembedza. Kupembedza mpumba zimene. Zipembedza. Kuchita mapurumuri. Aiwa masunungurwa imimi. Nokuti chakaipa kuzonzunzi musha imhuri kunziunzi musha imhuri kana uchinga usina mhuri musha aiwa ausi musha iwo ungadai zonzi musha ndiani angaufarire musha iwo bambo zakukomera baba anzi zvakunakidza here zvakunakidza here baba magwira ntchito imene ndari kuchitibwa ni mkazi hanzi maona here baba basa ranga riri kubatwa richiitwa nomudzimai wenyu nanasi uno ndiyang'ana hanzi tarisai unari kuyalibwa yei bambo amene nufiti maitotaurwa babawo muroyi wabwira kumene zagwera mazoona here kwazodonhera Huroyi wacho ana mazigwira vana mazoona Tazoona. Tazoona. mosamukana mkazi wanu hanzi musamurambe bamudzimai wenyu achena uyu ana mosatawa mai hanzi musasatize zvakare amai mai vachena imene chini chimene chinali kutawa hanzi ichi chirume ichi ndo chaitiza ichi hanzi ndo chaitiza mai chimene chinali kutawa hanzi ichi chirume ichi ndo chaitiza neupenyu chinali kutawa chaitotiza mai wabwira mazoonaka ndichandarama sopano chimene chinali kukutawa asi ndo chachakukutizai mai chifukwa ndi amene adali olembebwa amanda nokuti iyeyu mukomana uyu ndiye angatotarwa kunzi ndiye ari kufanira kutofa vika pafupi handiserera padhuze baba vikani handiserera padhuze baba handiti yai bambo wasalira hanzayo baba musacheni anata bambo vana vakapera anata bambo vana vakapera baba ni mkango wa munyumba vana vakapedzwa neshumba yomumba pamene mudali kugwira ana ndo pamakaona vana pafupi wasalira udali hanzi swedera padhuze chikomana usachena uri kure neni ba wasalira bambo hanzi musacheme baba umene amene anali kufuna kungena hanzi uyu mwana wa unosana angada kutonzi afe uyu mwedzi uno uyu anga asiri kuzombo udarika
rimba bambo gwira mwana wanu ayura mugwire mubatei baba mwana wenyu kuti ayambuka.
ndechokuti mhuri yangu yanga isingabatani vanga singasvike kana pamba. Chikonzero chaita kuti vasasvike pamusha hanzi chii? Saka taedza kutsvaga tsvaga izvo, takauya pano ndikutsvaga tsvaga chikonzero kuti sei kuwana angu asina kubatana, asingabatani. Kwakuona kuti chikonzero kwakuti aiwa chikonzero chiri paamai vavo nasisi vavo akomana ndiwakukanganisa akanganisa mhuri yese kuti regere kuti kubatana. Okay. Alright. Manje tanga tichitsvaga rubatsiro. Saka rubatsiro rwori maona tichiita paground. Ndaita kubatsirwa aiwo sekuru wapano pamusha. Alright. Asi panhoroondo yese yataurwa muchiteerera imimi pane zvamapokana nazvo here wachikutsanangudzirai? Kwete. Hapana kana chimwe chete ndapokana nacho kuti ichi hazvisirizvo. Aiwa zvese ndaona kuti ndizvozvo zvakonzeretsa kuti tisvike pano apa achinditsanangurira seizvozvo. Alright. Asi mimi mukumbofambawo makambofambawo here kwamakambofamba muchitsanangudzirwawo kuti musvike panapa? Pane kumwe kwamakamboenda musati masvika pano? Munemo ndakamboenda kumadzibaba anosoperawo. Alright, tinotenda baba. Saka maona here musiyano kwamakamboenda nepanapa? Maona zvine musiyano here kana kuti zvakamira sei? Aiwa, musiyano uripo. Alright. Basa rese andisenzera andigwirira pano ibasa chairo ndafara naro. Chaita kuti ndisvike pano nhasi ndechekuti inini ndine mhuri yangu ndinogara kwarayo. Ndakadonha pamubhedha last April 1 so 27 June. Ngodonha just ngodonha kutry kuti ndisimuke kudai sonobva nditadza, kutry kusimuka kudai sonobva nditadza. Ndobva ndakastroke that left side yangu. So vandakaita iko ndokuita kuti tsvage kuti chii chikonzero chinokonzeresa kuti zvifamba sei. Okay. Ndo zvimwe zvinoita kuti tisvike kuno kunhasi. Alright. Saka mukutsvaga kuti chii chiri kukonzeresa, pamasvika panapa makwanisa kunzwa here kuti chii chakonzeresa kuti zvidaro? Takanzwa kuti chii chakakonzeresa kuti zvidaro. Anzi chii chanetsa, chii chakaitika? Tine Nehuroyi mumusha, mai nyakubereka nehanzvadzi first born mumba medu ndo waitiroya. Takasvika panapa zvikanzi iwo kwedu kujamazai hai. Saka zvinhu zvakatikonzeresa kuti tinge tichizonyengetedza kuti tikwanise kuuya nawo pano wabviswa uroyi hwawainawo. Alright. Asi imimiwo semwana makaitawo dambudziko rakadaro, amai wenyu munokwanisa kuvaregerera here pachiitiko chakadai muchiziva kuti izvi zvese izvi zvaikonzereswa naamai? Aiwa, izvi ndavaregerera. Izvi ndaona kushanda kwavaita wachena, saka ndavaregerera. Kushungurudzika, kusagara zvakanaka nehama nehanzvadzi dzangu. Ndichifamba ndichingonzwa kuti mune kushandiswa kwamuri kuita, mune kushandiswa kwamuri kuita. Kusvika hanzvadzi dzangu dzanditora kusvika nzvimbo inoi. Vachibva vati handei tinoshandirwe. Tasvika munzvimbo ino. Ndaona kufara kwakakunda, kwakanaka, kuri kundifadza. Nekuti ndagezwa jambwa randandinaro, uroyi wanandichipuhwa namai. Alright. Anzi mai ndiwe ngwachikupai uroyi? Chokwadi. Alright. Saka mama uroyi waiushandisa sei? Chii chinge chanetsa mhuri? Mai wanhu waifa mumhuri here? Wairwara here? Zvaifamba sei mumhuri? Vaifa, takaberekwa tiri 8 tasara tiri 4. Zvinonzi mai ndo waitoita remote inini kunditungamidza. Alright. Saka hanzvadzi dzenyu dzazvitambira sei? Vari kufara, ndiwo vakatondisumudzana. Handisina kana chanandinacho kana chekuti ndinobatsirikana nacho, handisina. Asi hanzvadzi dzangu ndiri kudzitenda panguva ino kundisvitsawo munzvimbo ino. Alright. Saka imimi zvemenge muchishandiswa namai wenyu musingazive, namai wenyu muchatarisana sei? Munovaregerera here kana kuti namai wenyu hamuchatoonani? Aiwa, ndavaregerera sezvo tabatana semhuri. Vabvuma kuuya munzvimbo ino, saka ndiri kutenda hangu kuti aiwa ndinovaregerera. Alright. Vaindishandisa ndisingazive. Alright. Imenge mune vana wangani? Inini ndine vana 5.
wakomana chete. Alright, asi wese waripo? Wese waripo. Alright, aiwa tinotenda. Saka mashoko apa munoda kusiyawo nhasi nechiitiko chamaona chinge chichiitwa panapa. Ndiri kufara zvikuru, ini ndiri kufara nzvimbo ino ndichagara ndichiuya. Ndichiuyawo ndichionawo zvevamwe kuti zviri kufambiswa sei. Sezvo inini zvandifadza zvaitika zvacho pazuva ranhasi. Ndabatana nehanzvadzi dzangu nevabereki vangu tabatana zvakare. Mai vangu vakandikanganisira asi ndavaregerera pazuva ranhasi. Alright. Asi ndoda ngobvunza mbichana kuti paitika zvinhu izvi imimi hapana chamaiziva kuti zviri kufamba sei, kana kunzi maimuka usiku maidii, pane zvamaimboziva here zvaimboitika, chiratidzo chekuti imimi mama pane zvavari kukuitai? Handina kana ndaitotiwo ndikafamba kumaprofita ndokwandainzwa kuti mai venyu vane zvavari kukuitai, asi kuti dzimwe dzenguva ndaimborota ndichivarova. Alright. Ndaivarova zvekuvarova zvizvi, kuseni ndikamuka kuti ndiende kunovaona ndaiona vakasuwa-suwa vasingambofari, tichitoti chokwadi saka chiri kuitika ichi. Ndobva ndazombotaurira hanzvadzi dzangu ndobva vakati tichamboedza kufamba kana taunganidza mari. Okay. Ndosaka tasvika munzvimbo inei hanzvadzi dzangu dzandisumudza kuti handeitete. Alright. Asi imimi pachenyu sevana makambowadoma here mama kuvaudza kuti mama ndo zviri kuitika? Kwete, hatina. Zvakaitika ndezvekuti baba wekuti bereka ndo vakavatora vachibva vaenda navo pane vamwe madzibaba ndobva vanoudzwa zvavakaudzwa ipapo kuti mai muri ndimi muri kupedza, mune mwanasikana wamuri kushandisa. Saka panhasi inini pandashanda ndakwana, chiendai mberi nemhuri yenyu mufambe pamwe chete. Alright. Right. Taona mama mauya panapa nhasi kuzobatsirwa. Mukubatsirwa hanzi dambudziko nderei, chii chinge chanetsa? Ndakangonzi nevana uyai timbofambe, hameno zvavakanga vabatawo kumapostori kana kuti kun'anga handizivi, asi vakangonditi hatifambei tese mhai tinzwe kuti chiri kunetsa chii, nokuti tiri kungorwara-rwara. Saka ndosaka tasvika pano. Alright. Imimi mukusvika kwamaita panapa muchinzwa tsanangudzo dzamatsanangudzirwa munoti kudii nadzo? Ndinogutsikana nekuti zvinhu zvacho zvanga zvichiitika ka, saka ndinogutsikana nazvo ndichitenda zvokuti waita basa chaizvo. Alright. Saka hanzi chii chinge chichinetsa mumhuri menge makamira sei? Mumhuri wakarwara. Ndianaka menge mune wana wangani mimi? Ndandine 8. Alright. Pa8 kwasara wangani? 4. Alright. Saka hanzi 4 wakashaika nei? Ataingoti wokurwara, aigara kwamutare achiuya achirwara. Achigara pamba apa ndichipepawo kuti ndikupepa mwana kusvika afa. Alright. Umwe aigara kuHarare achirwara ari ikoko kusvika hanzvadzi dzacho dzatakura auya nayo pamba ichibva yasvikorwara, ichibva yasvikopfa apedzawo mazuva kana mwedzi miviri. Ndizvozvo nemumwe wacho ndizvozvo mumwe wacho akazoita kutakurwa nemunin'ina wacho kuHarare arwara, kwakuuya pamba kwakusvikogara naye, tofika takagara naye mwedzi wese achingotambudzika nekurwara nechirwere chakauya ichi. Saka ndobva ashaika zvokuti dai vana vangu vakarwarawo nguva yemapiritsi avo asvika dai variko, asi taingotiwo isu kurwara kwechirwere chauya ichi. Tisingazivi kuti pane zvimwe zviri pakati. Alright. Saka imimi muchitsanangudzirwa panhoroondo yenyu zvichinzi imimi ndimi menge muri kuita kuti wana washaike kana kuti zvinge zvichinzi ihuku iri kudya mazai ayo, munoti kudii nazvo? Pane kutaurwa kwekuti munokwanisa kupokana nako here, kuti pane zvataurwa hapana chamunoziva? Hapana chandinoziva, asi ndaakuzviziva zve nekuti zvikuitika kwazviri kuitika izvi ndezvekuti inini pakuberekwa kwandakaitwa nababa vangu ndakapuwa jira, ndakatengerwa jira nababa vangu. Jira iri vachiti baba ndere zita ramai wavo. Saka ini ndakangogashirawo semwana mudiki, nanhasi ndanga ndiinaro jira iroro nechuma chemuhuro ndiinazvo, ndichiti ndibaba vangu vakatenga chezita. Saka ndisingazivi kuti chasanduka kuita chinhu chakaipa. Alright. Saka mashoko apa munoda kutaurawo nhasi nekubatsirwa kwamaita kumhuri yeZimbabwe, muri kuti kudii? Ini ndinotenda chaizvo nekuti ndabatsirwawo panyaya yevana vangu. Vana vangu vanga vasisauyi pamusha, vanga vakunditya
tikaenda pamwe tinobhomba tinourayiwa. Saka ndinotenda, ndatendazve kuti ndaitirwa zvakanaka nekuburikidza kwokuti tauya kuno nevana vangu vachiti amai handei tifambe. Saka ndiri kutenda zvakanyanyisa chaizvo. Alright, aiwa ndinotenda mama.